Baba muti muti ndinokubura kutaura chokwadi kudara mambo achirena mari ndichataura sezvo chokwadi ndinokubura kutaura chokwadi kudara vachirena mari ndichataura chokwadi ndisaka kupura mumuntu zvimure vasefasidombo vakasungisa vaquiet stole vachitoda kuti mubude mumunda mangu. Nyaya yakatongo mudare rikati kunoda kunoonekwa paground, kwakanoonekwa paground nemuchuchisi mudare. Nyaya ikadzoka pano padare asi havana kukwanisa kupiwa judgment, vakanzi vanozopiwa judgment nhasi. 2016 ndakaenda vachinetsana naMazise nababa vake vaStore. Zviri zvemhiri iyo voga. Ndakasvika panzvimbo iyo pasati patongo ndikaona pavainetsana, ndikaona mafidhi acho kuti kuita mugwizi paingokwanisa kusvika mafidhi kana 70 asi kudarika pari pasingaiti. Saka ndakadzoka, saka nokudaro ndakakwanisa kunoona, ndaona shuwa gwizi kwakatora munda waStore. Kusvikawo pane kuMazise watora munda uchiri mugwizi, uchiri mumvura. Basa wangoyambuka mbichani asi hapana pane kwanisa kurimira. Vanhu vacho mugwizi nokuti ndakabvapo 2016. Iko zvino makanga maenda? Ndakaenda futi ndikanowana mugwizi nokuti kutogwa kwenzvimbo iyi yakatanga 2021. Kure zvakadini parodi? Padhuze. Patanga 2021. Pamutungo wekesi uri kuti vhiringa pachikonzero chekuti hanzi mugwizi pamuri kugwira. Saka tisanotapa mutongo, regai tisvike tikandemeswa pazuva ranhasi. Padhuze. So 9 udzoka kujudgment. Mashoko andoshaiwa kukana kubata nyaya inopindira. Sine zvimwe zvinenge zvichijekesa nyaya yedu zvakanaka. Zvinozoti mukunge tizowana judgment zvisina kutaurika pachena. Zvinondiisa pachikona ini. Ndofunga panzvimbo imwe chete iyoyo inini handinganetsani nevanhu vakawanda munyaya yacho zvokunyanga pakasiwa judgment. Iri rangu ndakamira pamwe nemufana wangu wandotevedzana naye. Ndinoshayiwa simba rekumirira zvakajeka ndichidzokera pachokwadi munyaya yangu. Inini muna Machi pakaita nyaya yakaenda kudare kwavagore musana. Ina vaMazise dangu vamavamutiyananisa futi. Vanoenda mudare navamusina ama. Dare rinakunodhaja varepa vagore musana. Ndakashandiswa inini navamurungu. Vakati munhu andoziva ndakapa kunzvimbo izvi pamutemo ndiStore ndianogona kupatsanurira chimiro chiri panapa. Ini ndobva ndasimuka ini pamberi pedare vabva kuvhura munamato ndikati nditange ini kutopatsanura chimiro kuti nyaya isatorangwa. Ndikati handigoni kuti vashande nenjere yangu inini kuda pedza kupatsanura chimiro chirapa. Ivo vanofanira kubvisasa njere dzavo sekuti ndivo vari kumatare. Inde ndakangotarisa sekuti ndima yangu ndoiziva. Paiguma Mazise ndopaziva, vamusina hama nepavari ndopaziva. Mudare rakaitwa iroro inini navamusina hama takakontribhuta mari. Tichibvumirana muchokwadi inotoziva vamusina hama, vaMadiro navamurunga kuti inini ndiri kubatanidzirwa mukuti ndima yangu iripo. Ndikabhadhara mari, dare rekwava edzineniko rakachajira $30 yemapost. Vamusina hama vakauya kwandiri vakatora $12. Vakazouya futi kwandiri vakatora mari yechikafu. Vakaitwa dare zvakanaka tiri munyaya imwe chete.
nyaya yedu payakazoipa yakazopa kuti ina musina hama tichese kuti akukoshera nhasi taamubhokisi tiri tumari apa indirapa yakatanga navamadiro ina musina hama dare rayo risati rabudisa faina huku vamusina hama takawirirana kuti muzukuru ndisekuru wangu muzukuru anditotaridzana patinopatsanura naisusu indansira against iwe namasise ndobva taenda tikanotaridzana vanhu vatatu ndo vavakapa mundima yangu vanhu vemhiri vaviri nevamwe sekuru vari kutori maikosvopa pakamborimwa nemunhu vorapera makore ose aya kubva vachitanga kuita magadheni nzvimbo iyo yakuita kuti yakudzokera kurimika ivo panguva itoparespekta sekuti vaipaziva kuti apa ndepasitori zvechokwadi patakanopanana muganhu nevavapa pane miti inotori kurarama izvo vakati tisaibvisa ndio inopupura muganhu wedu miti yemusawa tikatotaridzana zvakanaka pagadheni yevanhu vavakapa kanditori apa gadheni ikai hafu saidi rinoenda kusaidi kwangu rimwe rinoenda kusaidi kwani zvirikuda kukubatsira chisvika pacoverage papoindi yangu pazviri kuda kundibatsira takuenda kunoona ndinonosvededzwa kugwizi kusina nyaya nechekuita nenyaya yangu inini pavari kuti ndibude mumunda mavo ndo pane nyaya nechekuita kuti inini nayo hatisimbobvira nyaya yemukana but ndima iyo ndiyo vari kundibvisa ini vachiti ndo mama yavaitosiya vachiti ndeyavo ini vanondisa kugwizi kuti kunomezhiwa kugwizi kusina chokuita neni nekugwizi ko handina changu chandoti nechekuita nako. Alright. Regai tiuye tione. nemhaka yekuti mukomana akahwisa kuti amanikidze ino kuti nditenge kuti munhu wake urimo shoko raakataura musi wakutaura haisi muna machi inini zvinotova nedheti uye haana dheti ndimuna novhemba muone kuti ndemazvaziva saka nhasi inini ari kundionesa uyu pane shoko raakataura ndakambobvunza kana vakadzika kuti paakabvunziwa ari pakati pechita chavanhu takaungana nemasabukosi uyo akataura kuti ini wangu munhu wakaafektiwa tinenge kuafektiwa chii vakadzidza vanibatsiriwo nekuti inini ndiri mbiri yakare ndakadzidza kushoma afekting ndera kuti chii chinhu chakapera here kana kuti chii uyu ndo aiti ndakaafekta iye vaireva kuti kudii pamusoro ivamo mavara emudare inini vara nditorizura kwavara ichokutaura vanoda kuedza vachanga vararo pamwe kuti vandise kudivira vari kudaira inini vararo handisina chokwadi naro inini handataura zvese akapedza zvinoitika ndezvokuti mukomana uyu ini mari yake handisinganaifofedza mari yake kuti zvakare ndikatarisa haisi kumbokwana tofura mari yake kana izvozvi akati mukomana kutaura kuti mari yaakabvisa aitoda kukumbira kwandiri kuti kana hakusiri kutonga chibuda saka dai vasvika panzvimbo nepari kureva kuti vanotora nhasi handipatizeni pamba penyu mumwe chari kutooneka paaive kare kwete zvekuti kwanzi hatikwanisa handikudatoo atendei